kukuchingamidza kwatiri kuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagocha kukutendai netsigiro yese yamuri kutipa tikuona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare muzuva ranhasi tambobuda takananga kunzvimbo yechiweshe kubhuku rekwashutu kune mhuri yekwamasawi tatirega timboshanyira mhuri timbonzwawo zvinhu zviri kuitika muupenyu hwavo chokwadi rudo ruchiri kubvira mazuva ano vamwe vanoti rudo rwakapera asi zvataona pamba pamasawi tichisvika zvatiratidza kuti rudo ruri kubvira pamusha apa pane mudzimai akatanga kusaona achibva kuchechi ari grade 7 akazosvika pakuroorwa nemurume wake aine dambudziko rekuti haaone murume wacho ane dambudziko rake rekuti anorasa njere asi vaviri ava vagere zvakanaka rega tinzwe kuti vakagara sei pamba pavo vakatorana hama dzakazvigamuchira sei uye nderupi rubatsiro rwavangade kuti mhuri yeZimbabwe ruvabatsire narwo. Ndakagara navo pano vanonzi Mai Masawi tiri kwashutu. Nai mama mukanditsanangurire kuti kwashutu kuno kuchibage chakaita here? Vanhu vari kuchema hachina. Imimi chenyu chakaita here? Changu hachina. Takanonoka kurima saka changu hachina. Makarima rini mamba muri kuti makanonoka kurima? Takazorimawo vanhu vese vapedza kurima. Chaita kuti muzorima vanhu vese vapedza kurima chii? Nanga ndisinawo chekurimisa mombe handina. Saka ndozvakaita kuti ndinonoke kurima. Saka makatozopiwa mombe vanhu vese vapedza kurima ndipo makazowana mombe dzekuti muchitanga kurima munda wenyu. Okay. Mama mukanditsanangurire kuti dambudziko renyu rakatanga gore ripi? Rakatanga 99 ndo parakatanga. Mungatitsanangurire kuti chii chakanyatsoitika uye kuti dambudziko renyu nderei kune vasiri kuriziva vangade kuziva kuti dambudziko raMai Masawi nderei? Dambudziko rangu nderekusaona. Zvakatanga ndichibva kuchechi ndo pazvakatanga. Ndingoriwo murodhi ndo pazvakatanga. Kubva ipapo kusvika 99 nanhasi ndo pazvakatangawo. Ndanzwa muchidambudziko renyu nderekusaona. Makatozvarwa musingaoni here kana kuti zvakazotanga makore? Zvakatanga ndakura ndapedza grade 7 ndo pazvakatangawo. Kwese kumashure maitoona kwese kuma grade 4 3 maitoona? Ndakatoberekwa ndichitoona kwese kumashure uko. Okay. Ma grade 7 chii chakanyatsoitika kuti mutange kutadza kuzoona? Chii chakanyatsoitika zuva iri? Ini ndaifamba nemwana wasisi wangu netumwe twekumusana tumwe ndakakabereka kamwe akakabereka ndobva ndakutofamba ndikati ini handichaona saka ndichi ndikati ndikona tuvanhu tuviri kumberi kwangu saka ndamunonyeba menini hapana ina handisi kuzviona ndati ngatifambise tiende kumba batafambisa bataenda kumba ndichitosvika kumba manheru maswese akabva adzima ndizvo zvakatangawo ipapo. Muchara zvoti makaona tuvanhu tuviri kumberi kwenyu mukanyatsotisanangura kuti vanhu tonga twakaita sei uye tonga twakapfekei? Nangu kuti twandakapfeka handina zvangu asi ngoziva tikarume nekakadzi nekuti kakatotaura kuti wakachenjeresa strike ndizvo akakaita ndobva vaenda ndobva twaenda. Kakataura kamukadzi here kana kuti kamurume? Handichanyatsozwa kuti kamukadzi here kana kuti kamurume asi pane kakataura ndobva kaenda. Ukanzwa kanhu kachinzi ka zvikuratidza kuti kadiki kapfupi kana kuti katete katiri kuti kamunhu kana kuti tuvanhu twanga twakaita sei? Twandiri tupfupi twese. Muchizosvika kumba maso ese achimbafara makaudza vabereki vamaigara navo nguva iyoyo kuti chii chanyatsoitika? Mai vangu pavakazouya vanga vasipa vari kurufu pavakauya pandavaudza kuti ndo zvaitika vanhu vakamboramba kuzvitambira kuti ndo zvaitika panguva yacho mangwana ndo pakazonyatsoona kuti zveshuwa munhu hapasisina maziso asi maziso hanangovhara ka1 ndaimboona zviri kure kure ndizvandaiona ndo zvaitika panguva yacho iyoyo nekufambawo kwemazuva akabva angovharika yese.
Takatarisa kuti ndanzwa muchiti vanhu vakaratadza kusvigamuchira nguva iyoyo vaiti kudii? Ini vaindita ndiri kunyebedzera ndizvavaindiita ndikasaka shuwa ndinganyebedzerere kuti handione kunonakidza here ndakamboberekwa ndichiona dai ndanga ndisingaoni ndakanzi ndakaberekwa ndakadaro ndopandaiti ndikunyebedzera manje apa ndakaberekwa ndichiona mondiudza kuti handikunyebedzera here ndizvo vakandiita. Asi amai angu pamberi apo vakazvigamuchira zvavo kuti kwa mwana wangu vaingogara vachingochema kuti mwana wangu zvauya sei. Muri kuchikora hapana munhu wamunofungidzira kuti makadenana naye here akazosvika pakunokugadzirai maziso kana kuchechi koko? Nanzwa muchiti maitobva kuchechi. Nangu handina, asi mukufamba mandinoita ndinombofamba hangu mumaprofitomo ndinoudzwa kunzi ndezvekudzinza renyu ndokwazvakabva nokuti kutori nababa vakaitwa musara pavana ndovakaita izvi. Asi mukufamba mukudii vanotaura kuti zvichaita nerimwe ramazuva ndozvavanotaura kuti munhu iyeye akangofa chete zvinoita. Asi iye manje munhu wacho anototaura kuti ndoda kutanga ndauraya ivo vari kuti mese muchapera kufa hapana anombondiuraya. Saka inini ndinongokumbira dai ndawana anondibetsera kana maprofita iwayo anokwanisa kuti anozvidzorera ndovane ndichidaiwa kuti vazvidzorerewo kune muridzi nekuti inini ndakaberekwa ndichiona. Nanzwa kuti izvezvi maakufamba muri mwana mudiki tidzokere kumashure kugrade 7 uko mati hamuchaona. Vabereki vakambofamba nemi here kuti munonzwisisa muri pamwe chete vabereki vachinzwisisa kuti zviri kumbobva nekupi? Inini munhu wandakafamba naye ndaamai angu nokuti baba wangu vakatofa ndichiona, amai ndovakazofa ndisingaoni. Asi ndakafamba navo vakaudzwa kunzi isusu asi hatikuudzei munhu akaita izvo asi mune ukama nokuti neniwo ndikutoona kuti unhu tiri pamberi pemwana wenyu asina handikuudzei kuti ndiani. Munhu wacho munotomuziva mega iye hama yenyu ndobva ngoguma akadaro. Unozombofamba futi? Kubva ndina amai angu handina, ndakazofamba ndakunoku nasisi vangu ndokwataifamba ndichiudzwa kunzi vakaitwa musara pavana ndovakaita izvo. Asi makazvigamuchira sei muchiudzwa kunzi baba ndovakaita izvo? Ndi baba here nditete? Makanzwa sei muchiudzwa kunzi baba venyu ndovane kushereketa kwavakaita pamaziso enyu? Zvakandibata chero nanhasi ndikazvifunga zvinongondibata kuti shuwa wanga ndidaro here nekuti wapedza dzinza rese kuuraya. Saka zvakandibata nanhasi ndikati ndikazvifunga ndinongorwadziwa so kuti dai ndawana anokwanisawo kuzvidzorera ikoko. Muchitaura kuti vapedza dzinza rese makanovabata futi kumasowe here kana kuti sevana munenge muchitoziva kuti ushu afa uyu ndi baba? Ndakatovabata kutodzwa ndafa ndiwo kumasowe chero kumaprofita mukufamba imomo ndakatovabata tikatodzwa nzi ndiwo. Asi pane mumwe here kana imwe hama yenyu yamunoti yakafa zvisina tsarukano tikazodzifambira tikanobata kuti ndi baba, hama yenyu yanga yafa nei? Inini saamai vangu kana baba wangu tongoti vakawanda nemukadzi wavo nevana vavo vese vapedza ndiwo. Asi mukufamba taitoudzwa kutonzi ndiwo vakonzeresa izvi kuti zviitike. Pana akambofa here rufu rekuti mese makakatya mazo kuti vafa sei? Zvii zvanyatsoitika kuti svika hama yedu yatisiya kudai? Sababa vangu vakati vachibuda padhoo makuseni vachibuda panze ndovaitanga kubuda mumba tisati tabuda tese mumba. Vachingobuda vachidzoka mumba vatotanga kuti makumbo angu akatsika pameti. Kamai vangu bva kuduburapo kuona pane mushonga uripo vatafamba kwatakafamba sikanzi ndiwo munin'ina wauraya akatuma vanhu vekuchechi ndo vakatuma kuti endai munoisa pasi pedhoo. Mushonga uyo wanga uri wemhando ipi kana muchiri kurangarira nguva iyoyo? Ndo wanga uri pasi handichaziva kuti wanga waita sei asi ndewechibhoyi. Ndo wakaiswa pasi pedhoo. Vanhu vekuchechi vakatumwa? Vakatumwa nemunin'ina wavo ndo vakavatuma vavaita izvi. Imimi womubva matadza kuona futi muchibva kuchechi?
Yange iri chechi imwe chete here ine vanhu vakatumwa ava kana? Chechi imwe chete. Saka zvichida imimi vanhu vakatotumwawo futi kuchechi makagadzirwa muri kuchechi ikoko here kana kuti? Ndichanyatsozva zvangu nekuti ndandichitoriwo mwana mudiki zvangu panguva yacho, asi handichaziva zvangu. Okay. Tochiuya maakuno kwaShutu. Makasvika sei kuno kwaShutu? Ndakauya nevanhu ndakauya navo. Ndovandakauya navo. Kuti muzosvika kunzi mai Masawi ndo pandiri kuda ipapo. Arume angu ndovakandifambira kumba kwedu. Ndovakandifambira kumba kwedu. Makazvigamuchira sei muchinzwa kuti ndada kuti unoita mai Masawi? Apa muchizoti ndine dambudziko randinaro, makazvigamuchira sei? Zvakatombotora kunetsa kuti shuwa anozvigamuchira here dambudziko rangu rakadai. Mazouya kunoko maona ana mama nana baba nana bamukuru vakazvigamuchira sei? Handizive zvangu kuti vangazvigamuchira sei. Asi kugara kwenyu kwesoko pane here matambudziko muri kusangana nawo kana kuti munogona kunzi ko wakarorere mukadzi akadai wakatorere mukadzi uyu, amuri kusangana nawo semhuri pano apapamba? Hansati hangu ndambomanzwa kana ariko, asi hansati ndambomanzwawo zvangu. Munzeve mangu hasati zvasvikawo zvazvo. Saka tongoti makagamuchirwa zvakanaka. Saka makazombodzokera here kumba kuti munogara semunanzwa muchiti makazofambawo makura kudai mamega muri kungonzwa kuti baba venyu ndo vane ruoko, makazodzokera here kana kuti munodzana sisi venyu nevakoma venyu kuti ndiri kubata baba tadi tambofamba pamwe chete taona kuti togadzirisa sei mhuri yedu? Asisi vangu vanotozviziva naye vanotofambawo, saka vanotozviziva kwavari ikoko. Ndinotoenda nditoudza kuti ndezvandaudziwa. Saka musati mafamba here famba mese pamwe chete? Ndichigara kuno kwanza ndafamba navo. Handisati. Saka api mamwe matambudziko amukusangana nawo munharaunda munomu? Munharaunda mamugere munomu ndeapi matambudziko amukusangana nawo? Takatarisa nedambudziko raminaro, bositozoti vanhu kana vakaona munhu ane dambudziko vamwe vatoziva kuti makazotanga kusaona makura. Vamwe vangu vanenge vachitofunga kuti pamwe makazvarwa wakadaro. Ndeapi matambudziko kana mashoko amunombonzwa anotaurwa nevanhu muchingoti ko vanhu vanotidarirei, dai vambotanga vandibvunza ndanyatsovatsanangurira dambudziko rangu mafambiro arinenge rakaita? Handina hangu andati ndanzwa handizive kana vachitaurawo ndisingazvinzwawo zvangu, asi hanza ndasangana navo. Saka mazochinja chechi maakupinda Johani Masowe, makanogamuchirwa sei nemamwe madzimai kuchechi uku? Vakazvigamuchira zvakanaka. Vanototambira zvakanaka. Saka nderupi rubatsiro rwamungade imimi kumhuri yeZimbabwe iri kukuona izvezvi kuti inini amai Masawi ndiri pano, chandingada ndeichi neichi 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 kuti upenyu hwangu hurambe huchiendeka zvakanaka? Inini ndinoda kubetserwa zvangu kana ingave semari, asi nekuti muchipatara ndakamboenda, muchipatara ndakafamba ndiriko kwaHarare nasisi vangu, ndakafambawo zvangu, asi mukutaura kwavanoita madhokta vanotaura kuti tsvagai mushonga, asi ndakambotsvaga ndikadzokera handina kuzodzokera nekuti mari yakashayikwa yacho yekuti ndiendeko. Dai yakawanikwa dai ndakadzokera. Kubva ipapo handina kuzombodzokera nekushaya kwemari. Ndo dambudziko randiri kusangana naro rekuti dai ndawana anondibetsera ndikwanise kuwana mari yekuti pamwe ndingadzokerawo muzvipatara. Nevamwe vanogonawo kushandira zvavo nondombofambawo, vanogonawo kungozvidzorerawo kwazvakabva ikoko. Ndozvandongodawo. Nekuti muupenyu handibate chinooneka. Ukafamba unonzwa kuti ndivo vanotoita kuti usabate chinooneka. Nazwa muchiti madhoktas akatitengai mushonga, vaiti dambudziko nderei pamaziso? Vaiti ananzi nderetsanga, ndokutaura kwavaita. Vaiti tsanga iri mumaziso. Saka vaiti maziso aya kuti mutenge mushonga ndeyekuti maziso enyu akatsvuka, ndeyekuti mushonga uyu achene maziso.
akachena maziso tozonyatsopareta. Pandakazotengerwa mushonga uyu, ndakadzokera zvangu ndisina mari, ndida kunzwa kuti dhokta anotaura kuti kudi. Pandaenda ndichisvika ndichinzi dhokta apa akabuda mozodzoka, asi mari kubva ipapo ndazodzokera kusvika nanhasi. Saka yanzi mari yekuti muzoitwa operation kana muchiri kurangarira inge iri mari uye kuti igore ripi ramakaenda kwadhokta? Gora ndakaenda 2017 ndikaenda ndiri kupindura. Kwarari ndakamboenda ndikaenda ndiri kupindura. Pandazonzi dhokta akataura akati anonzi unoda 1.5 ndoya akataura. Handichiri kurangarirawo. Sekuona kwenyu dambudziko iri rinoda chipatara here kana kuti riri kutoda kuti tinoita back to send? Sekuona kwenyu mimi nangu dambudziko rangu zvarinoda rinotoda kutoita go back to send, ndo zvarinotoda. Nekuti izvezvi hama dzangu dzese mukugara kungogarawo zvavo asi hapana chinobudirira muupenyu kuti wakwanisewo kuti pandaigara navo kuti wakuchengetewo, hapana. Wandoti ndiye mukuru wacho, hapatori nawo chaanacho, hapana. Kana vese vari kwavari kushanda, hapana chaanacho choto anokubetserawo nacho. Asi nachingoda kungodzorera kuti go back to sender ikoko zvidzokere, ndizvananga ndichida. Saka mashoko enyu kuna amweni atezvara, baba mukuru, ana mai guru vamunogara navo kana panharaunda kana vekuchechi, ndanzwa muchiti vanhu ivavo havasati vambokubatai kukuudzai kana mashoko anorwadza. Ndiye kuti kudii mashoko amungade kuvaudza zvichida izvezvo vamwe vacho havapo, asi vakazoona kuti ndozvanga zvichitaura mai nini, ndozvanga zvichitaura murora wedu achititenda, munoda kuti kudii kwavari vanhu ava? Ndinongotenda zvangu kuti hapana dambudziko chero hangu ndisingarioni, hapana dambudziko randiri kusangana naro. Ndongoda kungotendawo izvozvo chete. Maita basa bamukuru, iko zvino rega ndimbotaura nababa taita rombo rakanaka. Tinovimba kuti vambva vasvikawo, rega titaure tinzwewo kuti zviri kufaya here sekutaurwa kwazviri kuita naamai Masawi. Baba makadii, munganditsanangurire kuti mugere sei nemudzimai wenyu pamba panapa? Ndiri zvakanaka kwazvo, asi chikafu chiripo ndechekuti nhau yechikafu ndiyo iri kunetsa, nezvekupfeka ndo nhau iri kunetsa, asi kugara zvakanaka. Mukatowana chikafu nezvekupfeka mbozvese. Saka ndiapo mashoko enyu amungade kuudza mama amunogara muchivaudza, asi nhasi ndoda kuti muudze inini ndozonodza mama. Ipo ndekuti sekuni kudano kwatakaita ndakati handingasiyane nemunhu akadai kurega kumutora imhosva. Sino mambodanana mushomushe uzonzi wamusiya, yatomhosva vanhu vanozofa pakitete ko iye kambozvitire unozwa kwazvoitwa. Saka ndikati chikenditore, saka ndinawo nhasi pano. Ndikuzvona kuti muri kufara ndizvozvo, handikufara roti handigone naye mukadzi yeyu. Udzai vamwe varume, kune vamwe varume zvezvo vauda kutotiza vakadzi vavo, vaudzai kuti wenyu mamuite sei naye. Handitodo naye, handitombomusiya mukadzi yeyu. Ndinoona kuti vanga vachitendera zviya kumunda ikoko, ndikazoti ndokunenge kuna baba chete. Ndikoko shuwa. Aiwa, ndigere zvakanaka kwazvo. Kana putseke hapana anotsamudza munhu, mafaro chete. Aiwa, tinotenda baba maita basa. Mazvinzwira mhuri Zimbabwe, baba Masawi vari kuti inini mudzimai wangu handidi naye, mafaro chete, hapana kutukana, hapana kurovana. Vari kuti stop GBV mudzimba umu. Mazvinzwira mhuri Zimbabwe, vanoda kubatsira nhamba ndidzo dziri paskrini, munobata baba mukuru vosvitsa zvamunenge muchida kupa mhuri yekwaMasawi. Asi chiri kunyanyotaurwa ndechekuti
vabatsireiwo amai Masawi vakwanisewo kuti maziso avo adzokedzane kubva paanga ari, nekuti vari kuti ndakazvarwa ndichiona, ndinodawo kuti ndione zvakare. Iko zvino rega ndimbotaura nabamukuru vanogara nemhuri iyi kuti ndiapi mamwe matambudziko avari kusangana nawo semhuri takatarisana nemhuri yamai Masawi. Baba munganitsanangurire ndimunogara namai Masawi nemurume wavo, ndanzwa kuti ndimi bamukuru. Munganitsanangurire kuti ndiapi mamwe matambudziko ari kusangana nemhuri iyi takatarisana nedambudziko ramai Masawi. Regai nditange ndichitaura ndakadai kubvira pamavambo ekuuya kwamainini mukati memusha uno. Munin'ina achititaurira kuti ndaona musikana kudivi rokutswana. Takamubvunza takati akambomira sei musikana uyu. Nemakuhwa iye haana kuda kubuda pachena mamiriro anga akaita madzimai akanga awana, asi nemakuhwa mukunzwa muvanhu mutakanzwa kunzi mukadzi waari kufambira uyu haaoni ibofu. Saka takava nokubatikana zvikuru kuti zvino iye nemamiriro ake aakaitawo akatitorera munhu asingaone mukati memusha. Takava nekubatikana mhuri yese. Ndofunga takaita dare kanokwana katatu. Rechitatu raizosanganisira baba, vanhu ndo baba vemusha. Takaedza kugamidzana naye tichimugomberedza kuti dai zvaibvira wasiyana nemunhu uyu. Asi iye akaramba akashinga nemashoko ake aitaurawo kuti madzimai aya ndakatsvaga ndega. Imimi ndakati nditsvagire mukadzi zvino paane makore akawanda. Saka iyeyeyo hakuna anondidzivisa. Saka tadaro isu takaramba takaoma moyo chete takati hazvimboita. Asi iyewo akazongoerekana aenda akanouya nemukadzi iyeyo. Mukadzi iyeyo akaperekedzwa akauya mukati memusha. Takazogarawo pasi takati pasina zvokuchita. Takabva tazvitambira semusha wose takati hapana zvokuita, regai tiite ndo zvaada. Kana pane zvaanozosangana nazvo tinezenge tichizomutaurira. Muchiti iye munin'ina wenyu ane dambudziko rakewo, ane dambudziko rei? Dambudziko riripo pamunin'ina nderekuti ane dambudziko remupfungwa, zvokumuti pari zvino ane makore angagone kusvika ngangoti almost 40 something years ainawo, asi kuti agone kunyora zita rake haakwanise. Kana wakamutuma rimwe basa rinoti remei haakwanise kuita. Basa raangagone kuita chete nderekufudza mombe. Saka ipapapo ndo paitinetsa kuti since haakwanise kuita mabasa anorema, kumukadzi wacho anozomuchengeta sei? Sekuona kwenyu iko zvino murora apamba, vari kuchengetana sei? Pari zvino vagere havo zvakanaka nokuti munin'ina wedu agara ashushe. Ivo amainini munhu akadzikama. Saka mukugara kwavari kuita aiwa vagere zvakanaka. Asi dambudziko chete hombe riripo nderecheuviri, ndo pane dambudziko hombe. Isusuwo sana aba mukuru tinokwanisawo zvedu kumubatsiro apo naapapo, pamwe tamutengero sipo, pamwe shugawo, asi hatizonyatsokwanisa kunyatsovachengeta nemazvo nokuti isusu tine mhuri dzatinadzo dzinenge dzichida kuchengetwawo. Ndo mamiriro azvakaita. Ndanzwa vachitsanangura vachiti mukufamba kwavanoitawo vanonzi maziso enyu achaita zvakanaka. Makazombokwanisa here kufamba pamwe chete nemurora kuti munzwisise kuti danho iri rinokwanisika kufambirwa nedzinza kwakaroorwa here, mubatsirana pamwe chete, kana kuti mangoti ndezvekumba kwemurora hatikwanise kupindira? Pari ipapo takamboti taurei tichionesana semusha, asi hatina chatakakwanisa kubuda nacho pakukurukura kwatakaita. Takatarisa nharaunda yakazvigamuchira sei munin'ina aroora mudzimai wake ane dambudziko rekuti akwanise kuona? Imimi sevanhu vagara vari munharaunda, nharaunda yakazvigamuchira sei? Tinoziva kuti mashoko anouya kwakasiyana siyana. Imimi makazvigamuchira sei? Isu hatina kuzoramba takaomarara sepakutanga.
takangotiwo sezvo iye muridzi aramba akashinga takangozongozvigamuchira nemaoko maviri, asi munharaunda pari zvino zvichiri kungovanetsa ivhiri kunyange vakamona vachifamba naye vanenge vane kakubatikana kavanenge vainako kuti ndo zvakatoitika here. Takatarisa mainini munhu anofarira zvinhu zvakaita sei? Takatarisa kugarisana kwese kwamaita navo, munhu anofarira zvinhu zvakaita sei? Amainini ava inini maonero andakavaita, munhu asingade noise, munhu werunyararo, munhu akasununguka chose. Fanike zvakaita seni ndiri munhu ndaiwanzouya pano pamba pavo. Rimwe zuva ndakauya ndakasvika ndakaona vachinokubika sadza, asi chakaitika ipapo ndechekuti ndaida kunyatsonzwisisa kuti havaone here zvechokwadi. Ndakapinda mumba ndakagara, handina kana chandakakwanisa kutaura, asi ivo action yavo yakaratidza kuti vangosenza kuti mune chapinda. Saka ndakazoti papai ndopandakazoti maswera seko amaini zvikanzi ende bankuru enda hamuite bankuru. Ndikati koinda zvikanzi ndanzwa kuti mune chinhu chapinda munomu, hanga ndimi zvenyu. Ndikati naida kuziva, naida kuona kuti munosenza here kuti mune chapinda mapinda munhu. Saka panguva dzavo vakatandara zvavo, hapana here zvavanomboti ndanzwa vachiti havaikwanisi kuenda mumunda, vanokwanisa kungoita mabasa epamba. Vapedza mabasa epamba ndezvipi zvinhu zvavanoita zvavo vari pamba zvamunoti maybe vanogona kunge vachitoruka zvavo magumbezi kana vanogona kunge vachitoita zvavo zvimwe zvinhu? Ndezvipi zvavanonyatsofarira maini? Ndingangoti amainini ava kumunda ndokwavasingakwanisi kuenda, asi kana vari pano pamba vanokwanisa kuwacha mbatya dzinotochena, vanokwanisa kusuka mapureti, ndiro dzinotochena, kutsvaira dandare vanokwanisa kutsvaira. Uyezve ndichiwedzera pari panyaya dzekuwacha, rimwe zuva vakati vachiwacha ndakabva ndauya, ndikabva ndasvikogara zvangu parutivi. Ndagara saizvozvo ivapedza kuwacha mbatya dzavo, pandaida kunyatsobata ndepekuti vachanodziyanika sei since ivo havaite sei havaone. Saka pavaiwachira parutivi pakanga pane kasitiki kakanga karipo. Vapedza kuwacha vada kunoyanika, ivo vanenge vachiziva kuti direction yelaini rewaya riri pakadai. Saka vakabata kamuti kavo ikako, vakabva vakuenda nekamuti vakatakura bhaketi kuleft side, kamuti kakabatwa kuright, vachienda vachitsvaga kusvikira vasvika panga pane laini rewaya. Vabva vanoriti go, variti go kudaro vabva vagadzika kamuti pasi, vakabva vatotanga kuyanika mbatya dzavo. Asi chandinonyatsoda kunzwisa ndechekuti vanoita sevanonzwa sei kuti uku ndo kune direction iwayo, ivo vakauya panapa pari panyowani. Ipapapo handizive inini matauriro angu ndingati Mwari vane chokuita nevanhu vakadaro, nokuti zvimwe zvacho zvavanoita unototi ko chii chiri kunyatsoitika ipapapa, vari kuziva sei? Saka ndakazomboedza kutaura nemunin'ina, akati kana vari kumba kwavo vanotoziva kuti toilet iri pakati, laini rewaya riri pakati, kunowachirwa idirection yakati, kunosukirwa mapureti idirection yakati. Saka ndofunga pavakauya pano ndo maitiro avakuito sei avaita vachiri kupi, vachiri kumba kwavo. Nanzwa muchiti tinombovabatsirawo apo neapo zvichida nezvekudya nezve. Ndezvipi zvinhu zvamukati vari kuvaona izvezvi kana kuti vari kukuona izvezvi muti dai vabatsirwa neizvi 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 neizvi? Regai nditi semaomero akangoitawo nyika makore ano, ndofunga vakawana chokudya nezvekupfeka, pamwe mwoyo wavo ungagone kuzororawo. Tinotenda bamukuru nekutiudzawo maziviro amunoita, magariro ari kuita munin'ina wenyu naamainini. Tinotenda chose, tinovimba kuti zvamataurawo zvichibva pakadzikadzika pemwoyo wenyu kuti chavanonyanyoda iko zvino zvekupfeka nezvekudya.
Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe bamukuru vachitsanangura kuti pakauya muroora takanga tiine kurwadziwa zvikuru semhuri, asi chinonzi moyo muti unomera paunoda. Munin'ina akaramba akashinga akati handisi kuzosiya mudzimai wangu. Izvo zvakazoita kuti mhuri yese ibvumirane nazvo kuti aiwa chitora mudzimai ogare naye. Vari kuti hapana chakanyanya chavanoona chinonetsa mumhuri iyi. Toziva kuti mazuva ano vanhu vari kunetsana zvakanyanya mudzimba, asi vari kuti imba yemunin'ina wangu zviri kufaya. Asi chinongoda kuti chiitwe ndechekuti mhuri yeZimbabwe vari kuona vabatsireiwo nezvekupfeka pamwe chete nezvekudya. Inzwaiwo kusundwa mubatsirane nemhuri iyi. Bamukuru, musati maenda mungatipere nhare mbozha kuti vanoda kukubatai. Ndanzwa mai nini vachiti havana foni, vanoda kukubatsirai nezvese izvi vanokwanisa kufona panhamba dzenyu. Mungatipe nhamba idzi. Alright, vanenge vachida kubatsira vangagone kubatsira pa 0774 803 418 0774 803 418. Ndatenda. Maita basa. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe vandakagara navo kana kuti vandanga ndichitaura navo ndimai Masawi vanga vachitsanangura kuti pane zvose zvingandinetse, asi chakaitika padambudziko rangu ndechekuti ndakatozvarwa ndichiona ndichizosvika grade 7 ndichibva kuchechi ndopandakatanga kusaona, asi chakaita kuti nditange kusaona ndakaona vakuru vanoti tudhoma, vamwe vanoti zvikwambo, hatinzwisise kuti zvii, asi chavari kutsanangura ndechekuti vakaona tuvanhu tudiki tupfupi pamberi pavo tukati itwo wakangwarisa. Kuna nagodobori vari kunze vari kuona izvezvi, kune vana mukoti madhokotera anokwanisawo kurapa mai Masawi, kune avo vanokwanisa kuti aiwa ini ndinokwanisa kuvapa mari yavataura kuti vanoitwa operation mumaziso mavo. Vataura vakati vanoda 1.5 kuti maziso avo adzokedzane, asi chavari kunyanyoda vatsanangura vakati ini dambudziko rangu ndiri kuona kuti rinenge riri kutoda go back to sender.